process that is painful for you to enjoy the glory that is ahead of you. Ropafadzo yaMwari ikuchengetei nekukugonesai. Ndiri kunamata uye ndiri kurayira mweya wamaaccidents uregere kubata muupenyu hwenyu, muupenyu hwehama dzenyu, muupenyu hwadikani venyu. Ndiri kutaura protection yaMwari. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chengetwai mweya wetsaona ndinouramba. Kudeuka kweropa paupenyu hwenyu, muhama dzenyu, muvana venyu, muvadikani venyu ndiri kuzviri. I cancel every spirit of accident against your life. In the mighty name of Jesus. Chengetwai munyasha nerudo rwaMwari. Matthew 27 verse 46. Matthew 27 from verse 46. And about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? Eli, Eli, lama sabachthani. Meaning, my God, why have you forsaken me? This statement iri kutaurwa paCalvary naJesu tichinzwa inenge iri kureva kuti iye ari pamarwadzo nokuchema oita mubvunzo kuti Mwari wangu mandisiyirei. This picture inotaridza kuti murwendo rwokunamata mukurarama munhu unosvika paanoita mubvunzo wakadaro kana asangana nemamwe marwadzo, asangana neimwe pain. Kune marwadzo aanoti akatarisa unoita a statement yakadaro zvichida mumwoyo make kana kuti mupfungwa dzake kuti Mwari vandisiya, Mwari vandirasa. Eli, Eli, lama sabachthani. My God, why have you forsaken me? But I've come to assure you with this kind of understanding. Jesu purpose yake ndeye kuuya kuti azofa pamuchinjikwa adeure ropa kuti vanhu vaponeswe. So purpose is for him to die. Process involves crucifixion. It involves pain. So munguva yese ye pain, there is a picture. Mu process yese inorwadza, munhu anoona a picture yekuti Mwari vandisiya, Mwari vandirasa. As Bible rangu rinoti Romans 8:28, all things work out together for good to those that love the Lord, those who are called according to his purpose. Which means, when you understand the purpose, uchaziva kuti this statement haigone kukudzivisa. Pauno understand the purpose. Purpose ya Jesu is to die. Baba vanaye saka vamurega achirwadziwa achifa nekuda kwekuti there is resurrection and also pane kudzikinurwa kwevanhu kuburikidza nekudeuka kweropa raKristu Jesu pacross. So my painful moments ariko, but purpose yaMwari haichinje, vanoramba vainewo kusvika zvaita. Mike Udzaitaro, it's been long. May the good Lord bless you. Maxwell Chikanya, Miguel Shara, God bless you. So I want to show you this picture. Painful process or moment dziriko muupenyu dzaunoita mibvunzo yekuti Mwari mandisiyirei. Rangu rinoti, he neither leaves you nor forsake you, which means paunoona sekunge akusiya akakumirira kumberi in purpose, but aita sekunge akusiya in the process. I was ministering this text Sunday afternoon. So the purpose of God inoramba iripo, but the process inoita sekunge Mwari wacho abva pauri. So mukurarama muupenyu, ramba wakamira mukutenda uye nekuziva kuti Mwari vakatendeka despite what you are passing through. Une mibvunzo zvichida iri kushayiwa nokupindura, like this statement yepacross, Eli, Eli, lama sabachthani. Mwari wangu mandisiyirei. Havana kukusiya, asi kuti vakamira newe mupurpose yavo. Saka zvaita sekunge vakusiya muprocess iri painful yauri kushayiwa mhinduro nekusaandastenda kuti sei zvadai kana ndichinamata Mwari mupenyu.
Zvinogona kudaro mudikani kuti wasvika pa painful moment, uri muprocess inorwadza, but the end result, Mwari wakatendeka, ramba uchivatenda uye nekuvanamata, the end will be good. Mwari unoti kuna Jeremiah, I know the plans I have towards you. Ndinoziva urongo hwandinawo kwauri, kuti uve nemugumo unofadza. So dzimwe nguva the process nzira yacho inorwadza, i desert place, i wilderness, mvura munoonwa pamatombo, mvura munotosvika iri pamara panovava, but the promised land i assurance. Mwari unoda kuti mupinde mu promised land muKenani, but the phase yamunoita pass through, sometimes unoita sekuti muve nepfungwa yekuti Mwari vandisiya. Vana veIsraeri vakatombowa nepfungwa kuti dai tadzokera hedu ku Egypt. I want to pray with you this morning. May God give you the grace to endure the painful moment or the painful process for you to enjoy the blessing that is ahead of you. Bible not, and Jesus endured the cross for the glory that was ahead. I want to pray with you this morning, Mudikani. Kunoshikika, chinobatika, zvinoendeka. Despite what you are passing through, God is so faithful. The cross will lead you to the glory. This pain will lead you to your gain. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord strengthen you. Mwari ngavakusimbise, nyasha ngadzidururwe muupenyu hwako. Iva nesimba rekuramba wakamira mukunamata nemukutenda Mwari, nekuti kumberi kwazvo kune ropafadzo. Eli Eli lama sabakatani, Mwari wangu mandisire. That moment, that process, that time, iriko. But the truth of the matter, there is resurrection. May God give you the grace, the power, the tenacity to endure the pain so that you come to the other side where there is glory, there is gain, and there is blessing. Baba muzita la Jesu Kristo Nazareta, ndirikunamata noupenya vana venyu. They are passing through a lot. Vane mibvunzo mizhinji mukurema nemukuoma kwazvo kuti sei zvadai. Asi ndataura kuhama dzangu, nyangwe pane nguva yeEli lamasabakatani, muri Mwari wakatendeka, makaronga zvakanaka kumugumo weupenyu hwavo, makaronga zvakanaka at the end. Baba ndirikunamata, may you give us the strength to stand, to endure the pain, so we enjoy the glory. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyaradzo Mujona, God bless you. Samantha Jiwayo, may the blessing and the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wanyasha vakugonesei, Mwari werugare vakugonesei, vakurwire muzita ra Jesu Kristo Nazareta. So you can join me tomorrow as well. Mangwanani, but it's also a blessing for you to be a partaker of this broadcast by also sending your airtime on this WhatsApp number or on this line 0772 914 701. If the show blesses you, if the morning devotion blesses you, it's good to be a partaker of the blessing by sending your airtime or your data or your offering on this number 0772 914 701. 0772 914 701. May the good Lord bless you. No matter what you are passing through, I see blessing and favor at the end. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. May the good Lord give you the grace and the power to endure this process that is painful for you to enjoy the glory that is ahead of you. Ropafadzo yaMwari kuchengetei nekukugonesai. Ndirikunamata uye ndirikurayira mweya wamaaccidents uregere kubata muupenyu hwehama dzenyu, muupenyu hwadikani venyu. Ndirikutaura protection yaMwari in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chengetwai mweya wetsaona ndinouramba
kudeuka kweropa paupenyu hwenyu, muhama dzenyu, muvana venyu, muvadikani venyu ndiri kuzviri. I cancel every spirit of accident against your life in the mighty name of Jesus. Chengetwai munyasha nerudo rwaMwari zita raJesu. Amen. Bye bye. God bless you. Wadziya moto uyu. Umlilo usukudumala. Shewe ma first months aya ekuti shewe Kuthiwa shewe. ulombaya msolo kuti Cosmas itamusha uye kuti Cosmas yenza kuhle. signoro Cosmas low kana moto wadziya xa umlilo usukudumala ringi yapo iringi sikhona mapepani signature zenu amaphepha esele signature Cosmas andemba Cosmas ezisole Mwari mandiropafadza nemba muchato wapo zvivakwa zvapo ndirambe ndikutyayi ndichikunamata nokuti zvinosimuka zvekwedu kuphakamayo kwakithi. wakuzwa kuti panosheka zvinhu manje usukwazi ukuthi ndoba kutaura kuti this thing is not working. ususithi lokho akusebenzi. iwe waimboishandira marriage wena uyisebenzela pasina chinhu chiyishandira kungela lutho uyisebenzela zvinhu zvapo into sezikhona. wakuzwa kuti kumapepa zita ririko usukwazi emaphepheni ibizo likhona. Babe, I think this thing is not working. We need to separate. Let's work it. Ngati namate. Mwari na tsaipa yedu.